Government's militarization of policing and law enforcement is currently in full public display during the ongoing Southern African Development Community SADC Summit and Heroes Day holidays. In a renewed and further confirmation that Zimbabwe is a police state. Panapa nyika yeZimbabwe yonzi aiwa it is a police state nekuda kwezviitiko zviri kuitika kunzi aiwa vakomana macitizens anenge achingodzingirirwa vachingokwidzwa nekudzikiswa nekuda kwemapurisa nemapurisawo ari kutotambudzikawo ari kutokonawo kutorarama masandamena mashuka muda nyogwa panapa paMusehawks ndobva subscribe like wait on the bell kuti pina wanyora chiti Zimbabwe is a violent police state. Its government exercises repressive control over citizens, often using force and despotic measures to maintain power. Currently, there's a crackdown on civil society and opposition political activists, which has resulted in more than 160 being arrested and detained, while others have been tortured amid gross human rights abuses. Panapa ndo mashuka tikuona mu panapa the Newshawks vachiti aiwa nyika yeZimbabwe vanhu havachatooni kutobokosha kwethis SADC summit. Vatokunza kuti kune imwe summit ichauya vanhu vanotoita stress vanototambura ndokuti SADC summit isedhe kuti iye nerugare nemafaro yava necrackdown. Vanhu vari kubatwa, mavendors ari kudzingirira, vanhu vari kutochewa, vanhu vari very very innocent. Panapa vanhu vari kuti aiwa this police state must end. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pemashoko ari kuda nyogwa panapa pane comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.